zvinonakidza paya uchimudisisa. Asi munhu uyu ndiye achazokupfidzisa ukanzwisisa X. Tabvisa zvatakatadzirana waive sahwira taiwirirana. Pakufamba taiteverana zvidzidzo zviya pasi zvatainyorerana. Moyo uchiti hatizosiya nasi nechisione kutasangana. Tava makara asiona netapesana. Moyo upfidza handina kuti udzoke asi ndakusuwa. Ndakasimbira kunze moyo mutete tete. Asi sei takamhanya kudzana atete. Kuvimba ndichagona moyo unoteta. Ukaumbundanidza ukaupeta peta. Ndichasiya kudetemba zvawakandiita. Nekuti zviripo zvizhinji zvandakakuita. Pazvasvika zvatidembisa chii chatakaita. Fambe zvakanaka newandinadaka. Nzira yataparadzana nayo chete ndiyo yandakamaka. Kusei moyo usingapidze. Ini ndichazvishingisa zvisinei kutika ndakusuwa. Tsika yekudadira zviripo ukaona zvitsva. Sivarega zvipore akabva mukutsva. Warasa chiri muruoko nekuda kugashira. Dzangova hasha hosha neshungu. Nemarwadzo mumoyo wakasiya bundu. Zvatakatadzirana hazvidzimi zvakanaka zvatakaitirana. Zvangu zvese chose pose kose kose vaitiziva. Asi ndichazvireva seini uya ndatiziwa. Zvinonetsera dziva rerudo nhasi ndanyudziwa. Ndaive ndatsidza ndikazvipira kuti handipereri. Ndikapinda nemoyo pauri. Pazvakapera ndikati handizokufungi chienda. Pfungwa dzinoda zvadzo moyo une zvawo uye haupfidzi. Ndakusuwa. Namambo Guramatunhu. Nyanji yemanzwi nemusikanzwa chibaya semunzwa. Kira ora ni tembo pano ndo pa tena sikira.